Koti yeku-South Africa yozivisa update on Chatunga, Mugabe, a court delay case involving Chatunga, Mugabe and Tobias Matonodze. Muri Zimbabwe kusangana kwatinoita hapa na pachannel yenyu Harare Networks, where we give you our trending news which is happening around Zimbabwe and a social commentary news which is happening in Zimbabwe. Today we have a news of Chatunga Mugabe, anova mwana wa the late former president wa Zimbabwe wa Mugabe ari maoko eusungwa mushure mekunge pane chiitiko chakaitika paimba yaigara apo mushure mekunge chiri kusanganisira mwana wa Mugabe nekazeni yake inonzi Tobias Matonodze pamwe chete naGadi. So vakuruma vari kunzi vane chiitiko chakaita kuti vagosvika pakukwadza gadhena aigara pamusha pavo apa kuJohannesburg. So nhau yavo iri kufambiswa iri mumazitare edzimhosva eAlexander Magistrate Court. Zvinova zviri chiitiko chaita kuti zuva ranhasi musi wa24 March 2026 vanga vachifanira kupinda mumazitare edzimhosva, asi pavasvika mumazitare edzimhosva vaudzwa kunzi nhau yavo ichazodzoswa ichitongwa musi wa17 April 2026. Zvaita kuti veruzhinji vagotaura munyika yeZimbabwe vachiona kuti zuva nezuva vari kungoramba vachipostpondewa pamusoro penhau yavo iyi. Zvaita kuti vatongi vemhosva iyi vari kutonga mhosva iyi vazivise kuti ndiro zuva rekupedzisira ene ndiro date rekupedzisira kuwedzera nguva yekuti nhau yavo igotongwa, chiti vari kuda kunyatsotsvagurudza kuti vanyatsogadzirisa zvinhu zviri kudiwa pamusoro penyaya dzavo idzi. So zvanyorwa zvichiziviswa zvichitenderedzwa according to news, the legal situation involving Chatunga Mugabe and his cousin Tobias Matonodze is taking another turn in Johannesburg. The Alexander Magistrate Court has postponed their case once again, with the proceeding now expected to continue on April 17, 2026. According to prosecutor, discussions around a possible plea agreement are still ongoing and they are not yet ready to proceed. However, the magistrate made it clear that this delay will be the last, stressing that the case must move forward on the next court date. Both individuals remains in custody. They are facing serious allegations linked to a report incident involving a young gardener, as well as additional legal issues related to portion of restricted items and immigration matters. Earlier attempts to seek bail were withdrawn, means they will remain behind bars while the legal process continues. These cases continue to attract attention not only because of the individual involved, but also because it highlights how the justice system handles complex and high-profile matters. As always, it's important to remind that these allegations and the court's proceeds will determine the final outcome. April 17 is now a key date to watch, as the court has signaled that no further delay will be accepted. So muri Zimbabwe vanhu veruzhinji votarisira musi uchabudiswa mwana wava Mugabe kana kuti achatongwa sei, sezvo pari kutaurwa nhau dzekuti kugara muSouth Africa kwavaita kwanga kusiri pamutemo, ende pachisanganisira nhau dzavo idzi dzekushayikwa kwezvinhu zvavari kunzi vakashandisira Garden Boy, and also pachitaurika nhau dzakasiyana siyana. So nhau yavo iri kunzi ichadzoswa ichinyatsotongwa musi wa17 April pasina kuwedzerwa mazuva kunzi vanozotongwa musi wakati. Ndidzo dzimwe news dzatauya takabata on our Harare Networks, your best YouTube channel which brings you social commentary news which is happening around Zimbabwe. I thank you for keep on supporting our YouTube channel, your best YouTube channel which give you the true source of social commentary news.